shona inomboti kangoma kana kakuda kuriritsa kanenge kapadhuze kuparuka. This time around akudyiwe rinopisa and hazvina kutombomira zvakanaka. Vakomana ava vakapambura leader wavo Advocate Nelson Chamisa vakasiyiwa zvikanzi mama interim secretary general ka chiita mega sare muchiita zvecho. Handiti makati mimi papolitics imimi hamuvhure mavhesi, papolitics imimi makati uyu ari too soft, imimi hamusi soft, chirana imega. Asi kubva pakabva Chamisa ku Triple C hapana kana way forward kana anything chinobatika chakasara chikaitwa. But nhasi uno ndiri kuona Sengezo Shabangu akutanga kupraisa Nelson Chamisa kutadza kunzwisa kuti mapolitician ava amenoti iskill ripi ravanenge vachishandisa. So panapa nyaya iri panapa ndeyekuti zvakatanga Advocate Nelson Chamisa vachinge vaenda kunyaradzo vachino paspeech yavo kunyaradzo parufu rwaReverend Kampira pepe. So Shabangu ndopa kubudikira achiti listen to President Chamisa's speech at the late Reverend Kampira's service. At least he is coming back to his senses. We all belong to Zimbabwe. We only have one Zimbabwe. We must always set our political differences aside when it comes to national issues. I will keep standing on that. You see, I don't know kuti this guy tingati anoita kwaya kunonzi kuruma achifuridzira. Yes, ari kuitanga kupraisa but ataka kuruma achifuridzira. Aiwa kana dzazvima national interest cause iye zvaanoita Shabangu ndezvekuti ZANU-PF benenge achiita zvinhu zvayo anenge achienda atori pa front page kunana independence kuese heroes kungava any event kurally chacho yezanu notomuwana ozongopedzera kungoti it's national event, you see. But